Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangu wagara uri mugari wepanapa, dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Kunze kuri kupisa, vamwe tiri kugadzirira kuenda kusvondo, vamwe tadzoka, vamwe tichaenda manheru. But nyaya yandabata panapa inyaya yekuti hanzi akazviurayira mukadzi kuti aramba kuenda kuchechi, kuti arovha kuenda kuchechi. Zviriko here zvinhu zvakadai soizvi, kuti munhu anosvika pakuzviuraya simply because mukadzi wake arovha aramba kuenda kutemberi naye. Zvozvo zviri zvekunamata here, kana kuti chechi yacho inenge yatoye mushonga, zviri kumbofamba sei? Chimbotitaurirai kumachechi kuti zvakamira sei, kuti munhu anosvika pakurova mukadzi omukuwadza kudaro obva azotora upenyu hwake simply because mukadzi aramba kuenda kuchechi. Inyaya hombe, inyaya iri kupisa. Ndaitora pakwaedza ndo pane nyaya iyi. Handitika vanozoda kuverenga nyaya iyi zvizere, ndai pakwaedza monda sei munozvionera ipapo. Handitika saka panapa ndingoti nekamwe kapisi kandoda ngoti ndite sei ndikuverengerei muzvionere mega. Handitika kuti nyaya iyi haisi nyaya yekunyeba, inyaya itori nyaya yechokwadi, itori nyaya iri legit, kuti aiwaka akazviuraya mukadzi arovha kuchechi, mukadzi aramba kuti aiwa ini handisi kuita izvozvo, handisi kutomboda. Saka mira indijambire munyaya iyi, ndikuverengerei muzvionere mega kuti nyaya iyi inyaya itori nyaya yechokwadi, haisimbori nyaya yemanyepo. Handitika right. Alright, nyaya iyo irapo iyo iri kunzi murume ane makore 40 ekuberekwa wekumberengwa anonzi akazvisungirira mushure mekurova mudzimai wake zvakaomarara zvekupotsa amuuraya nekuda kwechikonzero chekuti akanga aramba kuenda kuchechi. Amenoti zviriko here zvinhu zvakadai soizvi? Chikonzero chekuti ungatosvike pakurova munhu nekuti aramba kuenda kuchechi? Kunenge kuchiri kuchechi here uku, kana kuti zvatoo zvimwewo zvinhu zvazvo? Ndizoziva hangu ine. Pakaipa ndo nyaya yacho iyi. The full story irimo mukwaedza. Saka zvokunzi nyaya iyi yakaitika musi wa9 Chivabvu nenguva dzemanheru, apo God knows Dhube wekwasabhuku adzi Mhlauri kwamambo Mposi akasvika pamba ndokutanga kupopotedzana nemukadzi wake nenyaya yekuti sei anga asina kuenda kuchechi. Handizozivawo zvangu inini. Ndo nyaya ndandingori nayo zvamanje kuti ndingotaurawo nemi kuti akomana zvinhu zvakadai so zviriko here. Saka zviri kuzonzi in short, zviri kuzonzi pakatanga kuita noise mba arova mukadzi mumusoro, arova mukadzi musoro wake. Mukadzi mba adedzera vavakidzani vaita sei vavauya panzvimbo vakumhanyidzana kuzoona kuti chii chiri kumbonyatsoitika. Iye mba avhunduka nekuti anga atokwadza mukadzi mumusoro. Handiti akwadza mukadzi mumusoro kudaro mba atora tambo yemagetsi mba aenda mumba yake yekurarira, mba anoita sei mba anozvisungirira imomo mba afa. Handizoziva hangu kuti mweya werudziyo kuti unenge uchiri mweya wokunamata here kana kuti Satani anenge apindira. Saka siya comment section wotaurawo mafungiro ako kuti munozvionawo sei kuti hanzi murume akazviuraya mushure mekunge arova mukadzi wake nechikonzero chekuti mukadzi aramba kuenda kuchechi. Kwaiko kuchechi kunoendwa mukadzi ane nzara here?
ameno ungofungawo tisu taakusara tichifungawo pamwe ndozvikonzero zviripo kuti pamwe mukadzi wanga ane nzara akati handingaenda kuchechi ndisina kudya. Ameno tiyo chikonzero chako chaunofunga kuti chii. Isa comment mucomment section wotaura kuti chingave chii chakaita kuti amai ava varovhe kuchechi, uyezve ihasha dzakaita sei dzakaita kuti murume uyu asvike pakuzorova mukadzi nechikonzero chekuti haana kuenda kuchechi. Handizozivo zvangu inini chikonzero hachina kutaurwa. Ndonyaya yanga chingofamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.